$340 outstanding makati muri yana nhasi. Handingoni kubhadhara chiro chendisina kuita. Handingoni kubhadhara chiro chendisina kuita. Chezvausina kuita. Akazouraya munhu. Ndati chii zvausina kuita? Uraya munhu. Akati wakauraya munhu kubhadhara sokuti kubhadhara maexpense ekufa kwakaikonomi. Akashandisa maexpense iwo saka kuti bhadhara saka ndakati handikoni kubhadhara maexpense etisina kuita. nyaya yacho yakambosvika sei? Wakamanga kuti ndakauraya mwana wake. Asi tazouya muno mambo mukati kwanga kusina mambo mapese veiti akumupe wangu kuti muende koita mukatituma tikaenda naye mupambo wako ndikakuudza handina mposva asi ndiri kushandiswa ngeukama asi iwo wacho hauna chawakaita saka ndigoni kubhadhara chinhu chendisina kuita. Wati uri kushandiswa neukama edu izvozvo? Ukama wamuroba chirongwa kuti mwakazopuwe iwe uri kumbotsvage kunoku zvinhu zviro zveukama why are you here? kuti wakatidaidza anavaudaidza iye mupambo achiti ndiye kwauraya mwana wako. Hauzi kubuda here iwe pakaprofitwa? Hauzi kubuda here kuti iwewe ndiwe wacho ndo une nyaya yacho iwe? Asi iwewe hauna zvawakabata, une zvawakanga uchiita nevanhu vekumusha kwenyu mukakandirwe mhepo. Aiwa sakazi hama dzako ndozikubvisira mhepo. Hama dzani epachirongwa asi habisirini mani. Saka hama dzacho hauna kudzidzwa here? Ndokoda kutende mufanira kudaidza inini anani imweni kudaidzani hama dzepachirongwa dzipi mwakataurirwa kuti uri kushandiswa ngehama dzake mukazodzipe masamanisi akauya uno akazvi ikandikoni kubhadhara mukape chendisina kuriyo takai achabuda nyaya takamboitaura tatoti yatakutoonisa sizoti achifunga manje changamiri iwo ndiwo ari kuziva hama dziri kuashandisa handini ndizvere muri kudziziya ka muri kutsvagirwa ndiani todaidzano musikazivi achirongo mwati amudzizivi isi tinaziya here saka ndokutsvaka komunodikana kuitisa. Alright, tikadaidza hama dzenyu tinovati mwakadini hama dzenyu? Tiri kushupana kune pfungwa iri kuzwi iri kushandiswa uyo ngehama. Isusu rekutaurira here isusu. Imwe ndimwe munoti ndidaidzire vana nhingi nanhingi. Auya agara apa mochati hama dzangu imwe muri kundiseenzesa. Tochitegira apapo. Ndochiano hatigoni ba isusu kuti uya muri kuseenzesa uyu imimi ari mwakazwa ndianani imwe ndimwe mwakazwa kamuruziziya kani chitidaidze plus munotoaziya hama dzenyu dzacho mudoti modaidze kubva papi kusvika papi handiyazivi nokuti musi woyo mwakapuwa mazita saka dare riri kuziya imwimwi riri kuziya inini saka ndini handikoni kubhadhara chiro chendisina kuita mwakwangu handaroba handikoni kubhadhara chiro kana imwe mwamubhadhara chiro chemusina kuita. Mumangari wakati ndikude kuziya mumangari uyu ndiyo kurutaura mumangari wakati ndikude kuziya chakauraya mwana wangu tikauya muno tikaenda nemupurisa ndikauya zvipirizi baba ndiwo ane mhepo yakauraya mwana asi iwo ndo anozotsvake hama dzavo dzakaisire mhepo iwo baba kwete inini ndikati inini zvekuti maisirwa ndiani mhepo kana muchade kuunzani kuti muzwe kuti wakamisirwa mhepo ndiani inini handichinei nazvo inini munhu ndaida kuzwa kuti zvakaitwa ndii zvekuti wakaporoi ndiani wakazviita sei wakatsike mwana wangu here inini chendichenda ndiri kungoziva kuti zvakaitwa ndiwo ndozvendaida ngachinipa hawo maexpensive angu haakanitorera nguva ndichataura zviro zvaiziva
zvokuzoti hama dzavo dziri kubuya dzichade kukurendega hino akutaura kuti hazi inini handibhadhariba mari yacho youri kuda iwewe ngekuti iye muroyi ka uri kuona mudaro wemuroyi bado uroyi hwake ka hausi hwekuti akanotsvaka ane tsoro dzavanopanana uroyi unongoziva kupana unoita mari nenhaka vanhu vanoshaya zvakasiyana avanopanana uroyi. That one is internal. Hainei nesusu nyaya iyoyo. Iwo pakaenda tikatora imwe n'anga futi nhasi kana tikatodaidza muprofita pana unobatwa uchizi muroyi. But isusu ka zvekuti iwo uroyi hwako ngehwekubarwa nahwo ngehwekutsvaga ngehwekuisirwa nehama hatitongi iwe bhozi haina umangaro. Iwo kuti uine a case against hama dzako nyoresa wobva wataura kuti inini nyaya yandiri kubatirwa yedu nyaya yatiri kutonga munomu hatisi kutonga vanhu vakakuisira mhepo ba ndamboitaura nyaya yemhepo kuti tese tine mhepo wakabatwa you in your personal capacity kuti uri muroyi zvinhu zviri pachena pafambwa asi uroyi hwako iwewe zvakafanana nedoro wakadhakwa uza wedza doro ndowatenga ratengwa ndibhururu kana kuti wakaba kana kuti wakabika isusu hatisinene kwakabva hwawa nyaya iripo yetiri kuona taisabrutaliza tikakuona kuti iwewe hwamwa une alcohol yakawanda kudarika blood mumwiri mwako isu hatina basa nekuti mushonga wakatsvaga haisiyo yetiri kutaura iwe unochirwadziwa kuti vanhu ava vakaita mhepo dzavakwakuisa pendiri kuti ndizi muroyi unovasungisa tinovatonga but nyaya yauri kutiunzira munomu haina umangaro nyaya iyo ndofunga tiri kutaura shona inodziva nyaya yekuti wakaisirwa uroyi haisati yamangarwa unogona kuimangara izvozvizvi totovhura dhoketi anini anhu akandiisira uroyi ndipeter najoni naderek nani tovatumira masamoni inonga nyaya yako iwo nevanhu vapi ivavo uyu usamutora uyuzvi komuisa kumusha kwani kwako kuti asolve maproblems ari kuda kusorovherwa ishu yake uyu ega mounza mari yake yemaexpenses aakasenzesa kuzosvika akubata momupa mari yake then wochitora n'anga yekuti n'anga yo wandibata inini kuti ndini ndakakonzeresa uku ukazotaura kuti pane vanhu vakandiisira mhepo vanhu vacho ndowanani n'anga yayo yokudini yokutaurira vanhu vacho wotipa mazito acho towasamona akomana ndakusamona inhasi imimi ndakazwa panganga kuti ndimurundisira mhepo dziri kuti ndizimuruni totokutongai muno iwo acho kuti tatoabatawo totoaripisawo futi zvichena but hatitori nyaya yokutobatanidza neizvi iwo hwautore nyaya yekumba kwenyu kuuya kuisa kudare kuno iwe isati yamangano nyaya iyoyo haisi munhu ukatadza kubhadhara mari iyoyo ishi taukusungisa iwe hatisodakazopedza nguva iwewo wati mari hausibhadharaka nhasi kutaura futi sumuzaroko nokuti munofanira kunyoresa mani zviende kwana dhiye kuti tabata nhumbi anofanira kundidaro akubatendera saka zvamataura mutape zvekuti ini ndakutenge kuti zvikoni kuunganidza kuti hama dzangu dzese chikokoto kuti dziuye uyu hamiriri izvozvoba uyu wakandokubatsira timira uyu wakatokubatsira kuti uzive kuti une hama dzinoroya kuti uzive kuti une hama dziri kuisira mamhepo and also kuti uzive kuti mamhepo ari kukuisira hama dzako ari kuita kuti pese pawasvika wozuri chii wakakubatsira uyu handi nhasi wakuzviziva hauna kupembera here musi uya waipembera mari yakanga yakasenzeswa kuti upembere ngeya kuramba kuti ikandobude unozi Tobias ndika ndokuzangu general kana ndonofanira kusenzesa masipitsa kuti watondishandisa wazvisirira iwe unonzwa zvandabvunza wakuzviziva here kuti hama dzako dziri kukuroya
Indoziya kuti ndakataurwa kuti uri kushandisa umhanya sangana nomubvudzi waona kuti chitaura urebesa waakuzviziva here kuti hama dzako dzinoroya ende ndo dziri kukuroya wakazviziva sei? Ndaziya ba hama dzangu saka iyi hama yangu ikira turi kuzwa hama dzangu dziri kukushandisa. Wakazwa nani? Kwamakatiti tiedu akabhadhara mari yacho ndiani? ini ndakabhadhara ndakabhadhara 40 ndikazoite chikwete uri ndikazoya naye pana. Alright. Imo makabhadhara ka. Uya akamira achirombo. Uya akabhadharawo. Mukachizozwa kuti hama dzako ndizo dziri kukonzeresa. Saka wabude yake. Aisati yapera. Unoipedza ndiani? Ini isati yapera. Ichauya munhu iri munhu ichauya. Ndiani unoiunza? Ndichaiunza munhu. Imi pemunomire kuiunza pedzera nani? Nangu. Handikuri kubhadhara tati handikuri kubhadhara icho chendisina kuita. Handikuri kubhadhara icho chendisina kuita. Hama dzangu. Ndako. Handikuri kubhadhara icho chendisina kuita. Takaibva ndinganayo. Ndofunga babachirunga kaya nezvimazao taatiri munhu hama dzacho dzatouya ikazwa bachirungu madaidza hama dzenyu kuti pakuti kudini hama dzacho dzikazotobva munozoti yes maitidaidzirei dzakauya hama dzavo aya asi dzakatobuda mudza dzatogumbuka kuti dzakadaidzirwa hadzina kuchidini hadzina kuchiona mukazosvika yapakugure nyaya iyi kuti ipai maexpenses nemukwasha wenyu nhasi autonzengai anhu ari kuno manoti akabuda ogara pasi pemuti oita dera hamusatarise ikoko hamutarisiko taura shata munotarisa kuno wataura autauri muno mani meungotaura zvechiwaiwai ini ndindotaura bendodina mwese mukapera kutaura unozoteerera ndiri dai wakangwara mangwarire wakaita usi munomo wairoyiwa iwo ivhurike kuchena ndevidzo dzese dzekuroyiwa nehama dzako chipindiswa information iyo hauzudi womboitsvagaba uyu ndiye akaitsvaga but akashandisa mari yani yake izvozvi zvinhasi kuti uende koobata hama dzako nekuti uyai kudari handiti information yawakawana through mari yake yaakasenzesa uye haisi yekuripa inzwaka mira kutizveka pamwe tuta zanzwisisana mari iri kudiwa kuti ubhadhare haisi mari yekuripa kuti uri kubvuma mhosva imari yaakashandisa uyu pakufamba pachibva paenda kobuda kuti ndowabatwa kuti hanzi ndiwe wanga uchiita uroyi asi wabatwa kudaro pakazoenda kobuda kuti iwowo pane hama dzako dziri kukudi dziri kukuisira mhepo idzodzo dzekuti iwowo pese pawasvika unonzi urichi uri muroyi but uyo akashandisa mari yake kuti uchiziya information ndiyo mari yaari kuda hatina kuti mune nyaya baiso tinoda kuti uyu mudzosere mari yake yekuti akubatsira kuti uziye zvaita unga munhu waendeswa kuchikoro waane degree wanga wasingatozvizivi kuti ndirani but now hauziva kuti inini ndini nhingi ende zvinhu zviri kundinetsa zvakati ndiyo mari yaari kuti ndakashandisa ndo yaari kuda iyo hatina kumboti une mhosva baiso iyo mari unobasa mbonofanira kubhadhare mari mukatitora hama dzangu dzauya vanhu vataura babavo ndiye ndakazobudza kuti maminitsi euku hamuna kuataura kuti hama dzangu dziso andinoda kubuda munhu ndabvunzaini kuti hama dzangu dzauya zvezviri kudii maminitsi amakatiti tiende kuti hama dzangu dziziye hamusi kuaerenga munhu asina kwamakatiendesa ndarera watakaenda naye kwamakatiendesa maminitsi akadini akabvei kwamakatiendesa aiwa pamusoro yachirombo munomu hama dzenyu dzasvika dzakataurirwe nyaya yese tikati chinongedzai kuti ndianani mune munhu makanongedza here imwe hapana kuti hatisati abuda kuti habe yacho dzakawanda saka chemunoti hachizi kutaurwa chii chisina kutaurwa chii sakati mwakati kwahai wakazofamba here right tabuda muno mukoti waakuzviziva kuti iwo hausimuroyi handizvo asi hama dzako ndo dzakakuisira mhepo handizvo wakazodii inodamira mari ngerisati ndanayo
Mari yekuti ndikutoona kuhamba nehama dzione kuhamba andii ndakataura imoti tichauya muno nehama isati yapera kutaura yari mutaku saka uyu mari yake yakashandisa unotombomira mari inototsvaka atida kutiri chiroko isati yavo uchana chandakaita musharuka uyu kuti ndotomukuudza kuti azive kuti hama dzake dzinomuseenzese kuroya wakaziya ndiani through mambo atise kwaatise through ano mambo akamupe mari yekuti muzive hama dzake kuti dzinoroya aiwa wakati endaiyo ndo kuna anhu anotishandire nyaya dzedu yarubvunzo rwakabvise mari ndiani mati ndimwi nani ndakabvise 40 uyo wakabvise 40 $80 ndiye tiri kuti yake chimudzoserai ngoti zviri kuhamba aisati yapera kuperera kunani aisati yapera Kunani? utandisirini izwai achirongwa ndokwetinonyi munonyora ere muchiti kuchimani tabata achirongweni isepo munoisa haisi mari yekubatwa bai iti chimboriipeni chisati yapera haisi yekuripa iyi baba mukarohwa dai ndiri ndakabvise mari iyoyeyo yakukundipa maivane kuende kumapurisa komangara ndamurohwa zvakanaka ndaimurohwa ngoti kuti muziye hama dzenyu kuti dzinomuseenzese kuroya dzakamisire guri rekuroya ndiuyo Pendai ndokubvunza ini ngapakati iwo wakaroore mwana wayo wababawo ka saka utarisa umweni unotarisa babawo Saka ndiri murono. saka womunoda kupongweni kuti mwana wanhingi ndiani mwana wenyu uyu kuti mukwambo ari kuti baba uri kutaura mwese hazvina basa unotanangana nemwi Iwo ndiwo aifanira echitoya ni. umepedza inyaya nemukwambo Kuti tapumwa ngingwasha. kuti hazvikaiti kuti mwamuning'ina wenyu kana mukoma yenyu apindire nyaya yenyu nemukwambo wenyu hazviiti umepedza nyaya nemukwambo wenyu zvehama dzenyu idzi munozozviona dzinofanira kuve muko hadziuipa hadziui dzinofanira kuve muko dzinofanira kuenda mubuko saka mberi pano munhu akaisi dzake rokuda nekunhu kupedzisira kutaura pamusoro imambo yebo ndarevesa aya rapa ndibabanga saka iwacho saka pamwe kunzwa kunosiyana kana kuti kunzwisisa kunosiyana ndaingazofara dai ndazwawo maminutes ekwawakafamba because pane masoko etakatauriwa susu sevana tiri vanhu vacho tafamba pakati pabude zvakare saka ndiushamisika kuona kuti zvinhu izvi zvakunga zvachinja statement takataurwa susu tiri kumabasa kwedu vanhu vaye tafamba nemukwasha tafamba zvazi nditaure zvendakazwa tafamba nemukwasha Brandon taenda tikasvika takanobatsirwa asi baba vazi havana chawakaita pakufa kwemwana waBrandon handiti saka pechipo pachizozi zviri kuzi Brandon anga aripo handichazivi mukwasha zvika akabvunzwa kuzi uvazuzi kuti pakufa kwemwana wako baba waya havana hendi iripo pakufa kwemwana wako handiti asi baba ava vanoshandiswa nehama dzavo kuti vaoneke ivo pane chakashata chese kuzi vazi ndiwo wakadini saka ndiri kudozama kuti dai mainditendera kuti ndizwe bhozi handichazivi rundinyepera dai mainditendera kuti ndizwe maminitsi akaerengwa akaitwa ikoko then ndo achandibuditse anza yekuti ndizive kuti baba vangu vakashata here kana kuti varari nyaya iri kuuya muno haina kutangira yakatangira umba kwenyu iwo ndo ungada rudo totitaurira iwo kuti chii chiri kuitika umba kwenyu baba ako aya akaenda ung'anga akabatwa maminedzi iwo akataurirwa kuzi
mune hama dzenyu mune mhepo dziri pemuri ende unoziva kuti mhepo dzi hadziendi panosinawo futi dzake hani nyaya dzavo dzavano maapplications evanodownloada vachitobatana iwhatsapp dzavo haungokonekitwa from nowhere wazwaka vanhu vanolingana isi vanozosiyana nevoltage information yauri kuda munomuka munhu une information yese ndibaba akwa maminetsi auri kuda isusuka edu atori nechitsotsi maminetsi chaiwo uri kuda iwo baba akwa anawa urida kufamba na iwo zvimwe zvisinganetsi futi ufamba nababa ako unatsozwa kuti baba ako akamira sei usasenzese daro kuti uziya baba ako bcause uchazofamba uchiti ndakazwa kwasaurumbe iwo tora baba ako ndong'anga iwo baba imwe ndombomufambira imwe ndo maminutes ndiri kuona kuti uda maminutes terei baba gara apa usajaira maminutes uchapuwa yekunyepa mamwe makotemu nomuchimani ana mambo acho matoti usatitemba tora baba ako baba imwe nyaya dzenyu dziri kutaurwawo matare dzadi dziri 1 hambai gara yapo unosenza harara nhanosenza harare kune mari imwe baba imwe taurai baba ako bva iwewe toda kuti next dare uye uchititaura kuti baba ako munhu ari sei hawazivi here baba ako tsoro dzavo haudzizivi here apa ndandi kungotaura pakuti zvandakanga ndakataurirwa ndiwo nezvendakuzwa zvautaurwa munomu zvakudini mani handisi kuchazive kuti chokwadi chiri pano uchida kuziva mudzimai kana mudzimai uchida kuziva murume musaziyana pafoni neinformation kusangana murodhi tora ugare naye mukadzi oine 6 months iwe uchidanana naye hazvishamisuti kutora kugara naye haupedzi 3 days but mama ane 6 months muchidanana mwautoronga uda urorana but mukazotorana mandi unoona kuti chitatu manheru munonga matotinhana ubva wazotoona kuti zvozvo baba ako hawaziva iwo ende baba ako haakuzivo bcause akauya kokunyepera achifunga kuti wakadini wakableya it's only now when heis realizing kuti uri kuona saka mudharo ari kuchinja mamwe mastatement wakaenda kuonyepa saka zvimwe zvinhu zvaakabvuma baba ako akabvuma zvese munoma tikatosvitsana pakuti auye kobhadhara mari yemukwasha abatwa wabvuma zvese zvoroi zvavo yes n'anga ichitaura inozongozo haizosii inongozodzadzisa kuti but pane mhepo dzimwe dziri kubva kui besides kuti ane mhepo for your own information besides kuti baba ako iwo ane mhepo dzari kuisirwa nehama dzavo iwo pachaoka atoriwo neuroi hwaanofa hwawo bcause hausvitswi kuarea idzodzo hama dzacho dzakatoona kuti zvo zvedu zvomwe muroi munomu ndiani kwakuona kuti ngoikati bvai maisaipo papa saka iyoyoka haitongwi munomu hatiitongi munomu yaya kune hama dzavo ndoendati kuti waane mazita ehama dzacho tovhurei dhoke nyaya iri munomu nhasi ngeyekuti uyu munhu uyu wakaenda kokubatsira kusenza kuti usvike paane information yevanhu achisenzesa mari yake ari mukwasha saka haasi hama yenyu bo munhu akanga ari kuda kutiwo zvinhu zvomumba mwake zvinini zvikili akasenzesa mari but taakumurwadza ngechoti asenzesa mari dzachoka aitofunga kuti kune vavengi vari kubva unze only kudiscover kuti ana baba acho ndimaro yacho saka akutaura kuti ina ndingasenzesi mari yangu kuti inini tibatsirani aitoti tiri kufamba naana baba atozona ndiri kufamba naaroi uri kuzona saka akuti no imimi makandisenzesa imi kuti ndigadzirise nyaya dzemumusha mwenyu ndichisenzesa mari yani yangu chindidzoserai mari yangu iwo wauti todo tanga tapedza nyaya dzengozi dzemusha mwedu nemabhirwa kuti tizokupa mari yangu butsinye you don't have to do that ende kana zvadaro manje sitatoona kuti vamukurira isusuka takutoitora rimwe danhe nyaya yacho takuendesa kwamessage of court hata kuti chikuauti wakabhadhara mari un'anga ero iyo nyaya yenyu haisati yatombosvika nyaya yachiita inodaisati achironga taifunga tichidai matauro muri kuita ka
mari dzenyu dzamuri kuti imimi tichade kuzoti ndizobhadhara hama dzangu dzandiripira muda kuzoripirwa ngehama dzenyu here unonga abatwa ndiye unozobhadhara ndiye unozobhadhara andati iyeyo unonga abatwa wacho wazofamba naye abatwa kun'anga ndiye unozouya naye kuti achidzi ino nyaya handiombaitire ndambotaurira amwe abuda munoti muno musajaira kuya kutaura zvemunoda musumba kwenyu bakunongu munaziva kuti kuna mambo ende mukada kuzofarisa izvozvi zvitauda kuzosvika panyaya dzetakaona kune mamwe madzimambo tichakurowa imuno mukada kuita zviro zvokuya muchida kuita zvokuvhetuka zvoda kuti ita mabenzi muno muchasipinda wazwa haona uya kuti uya wakaenda wakadyitirwa kuti handisi takati mende koroyana kaisusu isu kwedu hamuna zvakadai baisi zvotoshamiswa kuti mii munogara upenyu hwekupanana hwoun'anga nini hembe hamupanani bhutsu hamupanani mari hamupanani munosheya un'anga muhuroyi maakosenzesa kwashe uyu muri umunetserewi kana iye dai kunomubvunza musayapindei takati moita mambo kuita neiko ndozvaari kutike munhu unotianozviziva chimubvaka mari yake saka tati mari yayazi kuzapu tatsvaka tichichiuya nayo munhu tichiuya nayo ndiani unotsvaga achiro uchabatwa uchabatwa zvemuchazoshamba futi munhu uchazoshamba futi iwo tikaita mapepa raenda kwamessage of court pane kopi richadi achakusapina wouya wozosaina pepa racho hainenge yatoprocess but hazvitori ngova uyu uri kutoenda mangwana masamumavarindofaresi iro rindobeta kutorisi imi mapasina basava nyaya yenyu ishi pana achakubatai but uko hakusikuotongwa nyebo mune mautongosungwa bhodhi zvese ndiri unyora kuno kuti murume uyu akaita zvakati ari kuramba kudzosera munhu mari yake saka tinoda kuti mimi sedarewo riri pamusoro tibatsire kuti uyape ndiyo iri kuenda chete iyi yako ikai uchadzokepi kuno wakuziya chi varoi asi uyu mari yake uyu muri kutomba gore iro manje ndiri kutovaizezi mangwana wacho hauendi ndiri kutokuperekedza nemotika bhozi mapepa awanda apa ndodoti mangwana anhu aswere mapepa aitwa so that by next weekend izvi zvatiri kuita imi muri kufunga kuti ngezveutamba asi muchatomuka musore imamo kuzobuda panze apo tozame kuti tionesane nababangu chiwiro chenyaya saka pane zvitazofunga kuti taona kuti nyaya yekuti iende mberi ikada inozonyanya zototi iremera zvakanyanya saka tiyoga tokumbira mambo kuti mungatitenderawo here kuti pane dare riri pamberi apa tobva tikarijamba rinoteera racho rinodai roti pamwe mari yemukwasha tinenge taitsvakaitawaya munodaira munomhandi murudairo kuti mudareka muno ivi mukauya zviro zvenyu zvemuri kuita izvo imi vanhu munomu zvamuri kutsvaga chachaizvo ndichakupai ndiri mune dzungu hamuzumboita mambo in the past 8 days hamuzivi mambo baimini hamuzivi chinonzi mambo saka ndichada kutomboita gore rine rinoya ndichinatsa kukuratidzai kuti chinonzi mambo chii tozotanga ndiri kuona kuti makatisariri nyaya yawadzokerera apa iwo taura zvinhu zvinonzikwa kana usina zvoutaura budai mwende nyaya yenyu taatapedza kuti uine zvoududi bodzona zvati zvese zvorutaura tiri unyora uruziya taura zvinhu zvinonyoreka wakati hwehwehwe usaitonga watumwa here ndiwo uruzvifunga ndabvunza apa handisida ndati arikuda kutaura ndiani unogona kutaura zviri nani kudarika aiwa apa inini titaura zvinonzikwa tinyore pasi pamusoro mama ndati panyaya yababa wangu baba wangu wanga kuti hazvina basa nyaya ingaende kumberi but inini ndawati zvakashatika taona sekunga zvinozotokosta iwo havasati vakambozwa shona inoti zvoya zviri mberi ngei usude kuona zviri mberi
handiti munotaurirana mwabuda muno muti hapana kwezvinosvika murudyi hakuna kwezvino ukaona matotadza kubhadhara mari muno kana ukaramba inobva yapera muno mamuzono mamba wacho wakatopusa murudyiri hapana kweinoenda ukatoti munomanina mari kana kuda rero vhai tokusiyai munomu hatina zvatinoita izvi murudyi iwo kuti washinga kuti nyaya hausoda kuti uende mberi taure zvoo zvorudo kuistopa ndizvo kwete zvoutaura zvouri kufungidzira kwoukafa maassumptions taura zvinhu zviri definitely zvetinonyora zvokuti dheti racho rasvika tinokubata uruzwa ehe chitaura ndandi kutaura kuti mwamene munonditenderawo here mambo kuti ndiende ndonotsvaga mari ndatsvaga mari saka ndandati padare riri pamberi apo inogononga isati yaita saka ndati pane rinozotera racho nogononga ndatsvaga mari yekuti tipe hatisi kuda ndogona chamwana uri kuya ubhadhara mari ine toda nyaya hautaura shora zvokuti uri kuotsvagaga isusu amwe hatitombodzitsvaki tinadzo kati iwo ndo hako uri kutaura dheti rochada uzodini but isusu hatisi kuda zvokuti mari iri kuno hainei nekuti watsvaga kana kuti wanga uinayo tiri kuda mari musi wedheti ri iroro ndiopuhwa munhu haisi yedu kamari muruzizia ende iwo amhepi kuti wazwisisa kuti mari ndeyei uri kuona kuti tatiri kutaura nyaya tatire nyaya 1 asi tatiri kuitarisa from 2 versions wazotsanangurira baba kuti vanotsva ende vanga vari kuotsva ende ndandiri kuapisa uri kwazwisisa wangwara ndo zvakanaka mudara kubara kwakanaka wanga vari do kubata ndebvu idzo unoziva kuti ndebvu dzikachena ukatsva chaiko ukapiswa dzinotsvuka unga dzebanya wapakona wanzwa dzisingutarisika zvakanaka musatamba muchidhazi toda kuona kwezvinoenda nyaya idzidzi muchapera kuenda kuzhere ende muchapera kuenda mahara ende mabvako muchadzoka makatsamwa inini wacho hapana zvemunondiita bhozi pemunodzoka ndiendatiwo kumberi ndiri kufamba inini ndii munei makamira haikuona kuuya munomu muchiita tumadecisions twekuti hai don't care ndiri kuona kuti munako kaattitude munomu ende ndiri kuzvifarira ini ndauda kuti vanhu vese vanouya munomu handidi anhu kwawo ndoda anokwesa anoti I don't care ndo endiri kuda iwawo timbopedze guri rineri nawo tozoona kuti January vanenge vapa piwaniwa saka iwowe next date redu 24 plus 7 musi wa 8 saka uri kuya nemari musi wa 8 ndizvo wanyora mudareka muno zvatonyorwa ndo saka ndati unaziva kuti zvoruda kutaura zvoruda kuti kunyorwa kuitira kuti ndozvichada kuzokubata nazvo izvi iwewe ndo uri kuya kuzobhadhara chikwereti chani mamutendere kuti mwazviita mwanangu uri kuya kundibhadharira kubara kwakanaka asi munotendwa bati munotenda kuti mwanangu aita mamatopedza tichiuya muno mumine mhosa isusu hatina kukubatai nenyaya zvomamuchifunga nyaya tinotaura muno ngeyekuti dzoserai mukwasha chii bhuzi mukwasha haasi wedzinza rani renyu ndo panozobuda futi nyaya dzegoro yani zvovaita iwo uchitorana nababa uchitsanangurira baba achisvika pakuzwisisa maita zvakanaka zvinoremeredze dare ngoti mukaita zvokubuda muchiita zvemuri kuita vanhu vanofunga kuti zvetiri kuita munomuka hazvisenzi bhozi vanhu ava vangazoiumirira kuda kuti tizwe kuti nyaya yemunhu uyo akazoitwa sei muri kuvazwisisa maita zvakanaka thank you very much saka toonana musi wa 8 mwaya nemai tanyaite zvikabhadhara tichauya kuno kuti taakuvhima tora mudharo